kumba kwa koro. Amai kumagunde. Kumagunde. Amai kumagunde. Kumagunde. Yote samusutu. Kumagunde. Pufo. Fikisa mangas. Shauta basukuru sakanaka. Pale chiri kupisere nasema kanda pa channel. Icho kwa dimuri Zimbabwe shiripo pa channel. Pa WhatsApp. Vanhu vasingide kuenda pakunorima asi vanofamba vachienda kunokohwa zvibage zvevanhu usiku nemasaga vakazosangana nazvo hamba yakazosangana naye nebeura chishakaitika pawedza vakarohwa nerekeni usiku manya pa National FM WhatsApp channel unozvionera wega kana usati wajoina ingotumira ka izro kuti link pa 0713938538 0713938538 pabodzi na 0712393852 0712393852 sports checking yes toti makorokoto akati vanapinda ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura muri yeZimbabwe rega ndingozviti ndega happy Zimbabwe ndakura ndiri mukati mekufamba asi chandiroziva ndechekuti izvo ndicharamba ndichikura ndine hunhu sekureva kwenyu ndiri kuzoona vakawanda vari kutaura zvikuru sekuti izvo bhozho asi regai ndikuzivisei kuti handina kokuenda toda kokuenda hei handina kokuenda mapati ndiendeseiwo ndakura ndikuendesei mene kuti uda kuti ndiendesere muzukuru kana kuti ndisisi wedu advocate don't worry ndiondeseiko icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nyaya ndoda kutaura panapa muri yeZimbabwe ndaona kuti handingasumuke kuenda kure ndine nyaya muri yeZimbabwe yekwamutoko ina sabhuku akambobatwa nemukadzi wemunhu vachiita cheupombwe vari pamakuva nhasi uno zvakare sabhuku uyo mambo pavakamutonga akabhadhariswa mombe nhasi zvakare sabhuku uyo adzokorudza zvakare kutakura mukadzi matichi chaitika sabhuku akambobatwa nemukadzi wemunhu achiita cheupombwe nemukadzi wemunhu ari pamakuva kwamutoko izvo zvabatwa zvakare atakura mukadzi wemunhu kubva naye kumusha kuenda naye kwamutoko senda kunomutengera chikafu chekuti wewe wona murume wako hana mari ndine mari plus kamwana kadiki kano December rudaka mari utenga chikafu ukabvise mukaka semu mukadziye aiwa mumwe zvakare asi mabulira akazoita nyaya iyi manje pane zvakaitika asi Zimbabwe rikaticho honi haiziriwo right rambai makabata paka rekati dzokorore pabapati paka Harare Majubeki asimbare mbare chiri kuti tani chakumbari sorry Rebecca Fosa nangodarikaonemo icho kwadi muri yeZimbabwe pane murume ari kuchema pane murume ari kurwadziwa ari kuti bhozho ndibatsireyo kutaura kune kwandiri kuita ndiri baba vane mhuri nemukadzi nevana vatatu asi kufamba kwandiri kuita ndiri kunzwa ndakaremerwa ndiri kunzwa ndakareruka ndiri kunzwa semunhu asina kumbogara aroora ndiri kunzwa semunhu asina kumbogara aita mhuri kana ndichiona vanhu ndakapfeka ndiri kuita senge munhu akashama pfungwa dzangu hadzichatori zvakanaka chii chaitika mukoma baby zvikanzi ndine ukama hwakakosha hwandodyidzira nawo natezvara vangu kana ndichiti tezvara baba vemukadzi wangu vakafa zvavakafa hanzvadzi yemukadzi wangu iripo inogara zvakare muHarare Mbare Majubeki ininiwo zvakare ndinogara muHarare Mbare Majubeki saka tine mazuva tisingaende kumba kwetsano vangu asi mudzimai wangu anogona kundiva ndiri kubasa ndakandaenda kwabhuti uyezve mai guru vanga vasiko zvavanga vasiko vana vanenge vari vega ndombopona chinodi ndichinovatarisa ndinozvigamuchira chikonzero kumba kwani kwatsano vangu saka izvezvi ambuya variko tsano varipo nevana vavo nezuro vakaenda kuchikoro ndokubva tati kuseni isusu ngatimboshanya kumba kwatsano nekuti ndine nguva ndisingavaoni uchienda wega ndobva vashanya kumba kwatsano vashanya kumba kwatsano vakaita nyaya mukuwasha uyu anoti ndakafonirwa kumba kunzi ndasvika chikonzero kumba kwangu ndine vanhu vandinoda kuti vandiisire masola vakabva shedzera kuti ngatisanganei kumba hatina nguva yakawanda tsano ndangachida kutendera nemi asi zvisinei ndombomhanya kunoona vanhu vachiisa masola kumba uku nokuti vada kuvhurirwa madhozi havangapinde mudzimba dzedu vega regai ndienda nasisi wenyandirika zvikanzi orit tsano vakapinda mumba tsano ava vatezvara vanoita basa rekusona nditera zvakaitika ndezvekuti vakatanga kufamba zviya zvekuti ambuya kwekutanga kwobva kwauya tsano mukwasha ambuya kwekutanga kwobva kwauya murume wavo
kobva kwauya sisi wawo, kwauya sisi wawo kobva kwauya Mukwasha ndiye anga ari Machero kuzama kuvaparadzanisa nekuda kwerespect. Vani kuuya kwakaita mutamberi kwavo ndokubva vaparadzana zvokuti angava ambuya Mukwasha neTsano naTsano then sisi kuMasheni. But pane saini yakaonekwa neMukwasha ichibva kuna Tsano. Mukwasha ichi saini yakapiwa navatezvara hanzvadzi mukadzi wake yekuti akavadhonzera kuti aiwazve ngauya tifambire patose. Tsano vanga vakapfeka zijaketi zihombe sezvo wedha yekuita sei kuri kutonhora. Vakapfeka kudaro vakafamba vachiita nyaya vachimboseka vachimbozama zvekuda kurovana maoko vachiita sei. So uyu Tsano Mukwasha anga asikanyanya kufarisa chikonzero pane ambuya patose, pane vanyarikani vakuida kunooneka. Akaona Tsano vakabuditsa ruoko mubhachi, vakapinza ruoko mubhachi atezvara ndokubva vabuditsa paperbag. Akazviona kuti paperbag asingacheuke ndobva yanzi nekuseri kwake Tsano ichiendeswa kunani kuna sisi. Ndobva igamuchidzwa sisi pakutanga vakatanga senge vavhunduka kuti chiko ndobva wanzi ndikagogora kaka padhuze naTsano nehanzvadzi yavo ndikekuti tambira zokuru wakadzidza ndikekuti tambira ndobva tambira achingotambira kudaroka ndobva kanzi muhapwa fe ruoko rwakufamba rakaita sei rakekechera. Mukwasha ita sei ari kuzviona munhu asina kutogara azviona ndambuya. Apa vanhu ava vari kufamba vari kubva kumba kwatezvara vari kuperekedza Mukwasha nemudzimai wake sezvo vadaniwa kumba kwavo vese vari muMachubheki vanogara Mbare. Okay. Vasvika kumba vasvika vataura nevanhu yausa masola vaya ndobva vapinda mumba murume ari kutarisa kuti aone kuti chiri kuitika che ndobva aona paperbag iyai ichibva yanzi pamubhedha ndobva yanzi pilo pamusoro akanga akuita zvinhu zvake zvese chikonzero paiswa paperbag apaona. Saka haana kuzomira kutaura nevanhu ava nekuti iye pfungwa dzake anoti dai ndisina kuona pakaiswa paperbag ndaisada kumbomira kutaura nevanhu ava nekuti paperbag raizondinzvenga nekuti ndaida kuona zviri mariri ende sira uye nenzira yekuvigwa chiani chiri mukati mapaperbag umu. Ndobva azonoti iye mai mwana haana kutora paperbag ini pane zvandisina kunzwisa inini. Ndaona Tsano vachikukwenyai vachibva kupa paperbag ichibuda mujaketi yabuda mujaketi pamaipiwa imimi mabva maisa muhapwa kumapirano ayaya ndechii. Asi Tsano pane zvavanobira ambuya vachizobva imimi kana kuti aTsano vane chavanoda here kuti imimi munge muchiziva chisingazivikanwa nani. Ndio matauriro akaita kana kuti Tsano pane madhira unoita nawo avasingadi kuti inini naambuya tizvisire. Zvikanzi paperbag mukadzi akabva ati iwe paperbag ipi yandapiwa ipi. Zvikanzi alright. Murume akufamba kupinda mumba mukadzi akabva ati asaona paperbag ndokumhanya ndokusvika chinodonhera pamubhedha vese pamubhedha kumira kacho pasi baba iyaya yamakosanda iyayi sezesantana murume kusvikira akwanisa kutura paperbag ndokunovhura mupaperbag. Inzwai Zimbabwe zvakawanikwa zviri mupaperbag. Batai makadaro chii changa chini paperbag Zimbabwe. Priba Isabel mati chii chakazoitika right vanetserana kapaperbag kirikiri kuita mabimbiri kusvikira murume abata paperbag. Mupaperbag manga mune chii right muri yeZimbabwe mupaperbag makawanikwa muine hembe dzinopfekwa nemadzimai inonzi tight. Okay. Ari maviri matight ari eblack ari manyowani ndobva maonekwa muine zvipfeko zvemukati zvidiki zvacho atinoti mapensi aya emadzimai anokwana kuita 6 manyowani muchibva mazoita 1 sharu rinoratidza kuti rakambopfekwa. Ende murume anoti racho sharu ndotoriziva ndiri mudzimai wangu. Asi zvanga zviri mupaperbag yanga ina Tsano hanzvadzi yemukadzi. Okay. So ndazotora manje mukadzi aringoti ndozvangoida kuona ka zvino manje chawaona baba chii chinoshamisira chawaona baba ari kuti andira kurwa andotera zvakawanda izvozvo Zimbabwe ndozvandakaona chete asi pamwe kukuta kwepfungwa dzangu dzitori mushi
sezvaweni nzire utsotsi uye sezvinhu izvi zvine kodzero yekubatwa here nababa vemunhu ari mwanakadzi nezera rake remukadzi akaroorwa. Wangu hembe dzinogona kungobatwa. Ndingakwanise here kubata hembe dzemukati dzemwana wangu mwanasikana akaroorwa ari pamurume kunyanya yakatombopfekwa kana kuti dzidzinyowanizi kana kuri kumutengera ndizvo here kuti vatazvara vanokwanisa kunotengera mwanasikana wavo akaroorwa ari pamurume ane vana vatatu 27 years. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond. Usheme. Zuru, azisi kuimbika, azisi kubona isho. Inini, itasina ndini kuchema ini. Andini kuchema. Mukwacha kazoita sei? Anashata ita kuti Zimbabwe libatsiri. Pari zvino zvifungwa dzangu hadzisi kuita. Mama wange wasipere mama vevana ava. Mama vevana vapi? Anditi mati vakabva kumba vari vese panga pana ani nani. Panga Tezvara nemukadzi wavo, Mukwasha nemukadzi wake. Varipo 4. Okay. Vari kufamba. Okay. Hapana mama mukuru anga aripo. Aiwa ndiwo vega vakuru vese dzanasa dzimba. Okay. Regati mbopinda. Saka oita sei murume uyu? Murume uyu ngatisedza tetichi tete dzani ndihanzvadzi yake koti. Murume ngatisedza teti nana mbiyogara pasi. Kana zvitete utoenda kwaSabhuku nyaya chiyotaura ibuda pachena. Sabhuku mumbare totoenda kakuna Honorable Martin Matinyanya. Zetiri utojairi hono chekutojairi hono. But Gweja sei wati wo vanhu vanogononga vachifambidzana. Zvinoitika usati wazvinzwa here zvichiitika mukore uno mazuva ano vanhu. Ndiudze Gweja zvakaitika kupi? Vanhu vafumuka dzingadi uzozvitaura taura zvirimo mudzimba wamusamari. Vanhu vari kuchereketa nemwana wake chaiye. Zvakaoma chokwadi. Mumwe nomuroora chaiye atezvorono achitobata muroora chaiye. Ya pakaitika kunonzi kwa Mutoko. Kwa Mutoko muri yeZimbabwe kuna Sabhuku gore rakapera akambobatwa zvakare nemukadzi wemunhu achita bonde ari kumakuva kutaura kuti musha uyu wakatofa Sabhuku kusvika aendeswa kwamambo akatongwa akanzi abhadhare mombe. Handina kuzoti tsogridzi kuti mombe yakazoibhadhara here. Zvadaro iko zvinozi Sabhuku akabatwa zvakare. Abatwa zvakare iko zvinozi inyaya yekuti akatotora mukadzi wemunhu kubva naye mukati menzvimbo kuenda naye kwaMutoko Center akanomutengera grocery. Haana kuziva kuti zvaitika ndezvekuti zvatobuda chikonzero Sabhuku uyu anomwe mukadzi wemunhu wanga akapfiba atizwa kapfima mukadzi wemunhu wewe ndokubva amurasisa ndobva takudana nomwe zvakare uye wanga akapfika akarasisa wewe ndokubva azobudisa nyaya achienda kunoudza vatete hanzvadzi yemurume womukadzi akudana naSabhuku uyu ndokubva chabvondoka. Chabvondoka kudaro Sabhuku mukadzi achidzoka ndobva achingosvika pamba murume angatoziva kuti no mukadzi akatoziva kuti nyaya inenge yasvika kumba uyu mukadzi achisvika pamba vatanga kutiza ndobva ashedzwa kuti izvo uri kutiza nyaya tikuziva iri kuzikana ndika murume uyu Sabhuku paona kuti zvazivikanwa achibva apa mukadzi uyu mari yekuti tisa. Ende mukadzi uyu achibva abva pamba achimhanya achienda kumapurisa kunoripota kuti achinzi naSabhuku ende unoripota uchiti murume wangu ari kundishungurudza ende achizotarisa mumba murume ndokuona muine grocery raangauya naro abva kwaMutoko Center atengerwa achinzi izvo murume wako haana mari ndichakuchengeta uyezve mwana ari pazamu uyu chikafu ichi ndechekuti ubvise mwana pazamu ende mwana kana achibviswa pazamu anofanira kunge nechikamu chakakwana tikokwanisa kuita wedu mwana. Sabhuku wane mudzimai nemhuri vachibva vatora kamudzimai womumwe munhu achibva enda kumagrosa unotenga grocery zvikanzi murume wako iwanga wanga ndibhozvo endi kana wakubvisa mwana uyu pamukaka ichi ndo chikafu chinopiwa mwana ichi saka nyaya yamira seizvo iko zvinonyari kunziri kuenda kwamambo but vanhu vari kuti iwo tamirira tionewo iko zvinozi utongewo kwamambo pakutanga murume uyu ndiSabhuku mutungamiri wenzvimbo akanzi iye abhadhari iko zvinozi nhasi Sabhuku zvakare akombisa umwe mukadzi ndokumurasisa amurasisa ndokukombisa umwe zvakare vakadzi vava kuitana jealousy ndobva vabuditsa nyaya kureva kuti Sabhuku basa kwake hamire ari kuenderera mberi saka ari kuenda kwamambo izvozvo so vanhu vari kuti inotongwa sei nyaya iyi ende munhu akafanana naSabhuku wai achiramba achiiswa pachigaro chokutungamirira vanhu achitora advantage yokutora vanhu vakadzi vevanhu nokuda kwehuSabhuku ukada kusumudza musoro hauwani maimbuzi
pakutanga pakabatwa nemhosva akanzi abhadhare mombe akabhadhara. Akanzi abhadhare mombe ndakapesa pekunzi akanzi arifana kuti abhadhare mombe but handakuzonzwa kuti akabhadhare but vari kwamutoko ndakuona itiri tese tizivisei kuti akabhadharere nokuti vanhu vari kuti chatinoda kuona utongi. Right, izvozvo achiri sabhuku here. Achiri sabhuku. Okay. Oi, nhasi ibhabhadhei rake kaboshongora Washington Maremera. Tichazokuimbirai zvedu asi ndiri kuzwa kuti pane chiri kupisa chamakavatira kaZimbabwe. Icho kwademburi yeZimbabwe ndiripo tiri mukati mekufamba nekupfapfadza kutsodzera nezviri kuitika matima nawose nyika ino. Paka wedza makwarimba. Inzwai mhuri yeZimbabwe. Kune nyaya yakaitika kuwedza kwamakwarimba yekuti kune vanhu vari mumaoko emapurisa izvo zvisivasungwa. Kune murume nemukadzi kwoita amai nemwanasikana wavo vanga vane tsika yekuti kana huri usiku vanoenda muminda yevanhu vachinokorora kana kukohwa chibage muminda yevanhu yavasina kurima. Wani munhu akaona kuti mukunda mangwinini chibage chiri kunonzi kusodogorwa right kana kuti pasakaunganidzwa pasitaki unongozoona riri shanga risina chibage kana kuti pashanga rakamira rinosara riri shanga chete chibage pasisina. Ndokubva aenda kunorara mumunda aine rekeni akagaririra anonzi mandandura here varapurapwa ndobva aenda mumunda ari pakati peusiku nekubatwa nehope akatonzwa vanhu vatori bhizi mumunda vapinda mombe vaine masaga 2 zvekuti kana vaiti vakanodha masaga aya masaga ayo zvavaita vanongosodogora chibage nemashanga achena vanga vasingachibvisi usiya chiri panze vanongokanda musaga vakumba ndipo pavanozomenya chibage chikunze vachisiya chibage chimukati. Okay. So pavakanzwa kufamba vanhu vachibva vavhunduka ndokutanga kumhanya ndokubva iregedzera rekeni mukomana ndobva yanorova amai katya hakaka papi mutemo werekeni kana yakurova zvakanaka katombo kadiki nokuda kwokutumwa kwakanoita unoenda pasi amai ndiye rikiti vakarohwa papi kwaamai vakarohwa nechemunzeve amai achibva aenda pasi ndokumhanya achibva abatwa mosi achibva atiza so akabatwa mukadzi vamwe vatiza ndobva abata ndobva aenda navo kumba vakanorara kusvika mangwana kuseni ndokuunganidza vanhu ndozvaitika izvi. Amai nenyaya yekuti vabatwa manje hapachina chitodzi kwakuchitaura manje kuti ichokwadi ndozvandakadichiita. Amai kukaendewa kumba kwavo kumba kwemwanasikana naamai kukaonekwa kune muso murume kukaendewa kumba kwake kukaonekwa kune chibage. Handei amai manje ava vekubatwa amai ava vatori nechinzvimbo chekuti panouya mainputs vanenge vari kumberi vanohorisa vanhu vachiita sei vari kumberi asi kurima havadi vari kunoba mafertilizer ndiwo vanotanga kutora mbeu ndiwo vanotanga kutora asi kurima havadi pamavana munda vanawo munda asi havadi kurima ndiwo vakazobatwa vachita sei vashandi. Saka amai ava zuva rekutanga vakanorara mukati vakabuda vachinzwa vari kukoti kusvikira pazobatwa murume ndiyatorora kumapurisa izvo zvakavharirwa kuti vaende kupi vaende kukoti. Murume uyu akabatwa ainoba pamwe chete kana amai ndiani kuna amai avo? Aiwa uyu murume ane mukadzi wake. Okay. Unozoita amai nemwana wavo. Okay. Amai vakurohwa nerekeni vane mwana musikana ane kumusha ane imba yake anogara naamai vake. Vanogara naamai hapana baba pamba. Aiwa hapana baba. Okay. Saka amai nemwana vaenda kunoba chibage vaenda kunosunza munda wemuridzi amai. Saka iye munhu uyu wekurova munhu nerekeni akanzi kudi kumapurisa iko zvinozvo akabata mbavha nyaya yakasentenza kumapurisa nekuti akaita zvinoita kuti vanhu vabatwe ane umbu neuchapupu wokuti ndabata vanhu ava ende vanhu vari kubvuma ende izvo zvari mumaoko emapurisa ende vachienda kudzimba dzavo vakaonekwa zvinhu zvavanazvo ende zvakatozoonekwa kuti hamuzi mega kutanga ndo maitiro avo gore negore havakohwi ende havaende kumunda asi vanopedza gore rese vachisvika pano. Mungaziva rese kuti vanga vaba chibage chakawanda sei? Kumba senge kumba kwamai kwakaonekwa kuine muso ende kana chaendeswa kumba chikakororwa mashizha vanopisa then vazochokonora chinoomera pasi. Right. Yashakanyanya. Regai tizozwa kuti vadiwa vaterere manyama vaterere mabifu vanoti kudini kubudikidza neicho
kunonzi kuwedza makwarimba kuwedza kusiripo kwa chiremba simba ere ndagoma kuno chiremba kuti walopindira mumudere chiremba tinotenda 24 minutes to 12 paris no regati mbopinda kama chitoro tinotenda bakumuchari kuti vaende kuno muchengeta mutumbu chivashaikwa ichi kwenda kuti mutumbu wakatsvakwa zve kusvika vatora gosvika panguva yekuti izvo vagara pasi nevakuru vepachipatara mitumbi mapurisa akauya kukatorwa mitumbi yezvitunhu echiswa pasi kusvika ishaika kusvika pazoitika nyaya yekuti akanga ari pajuti anove nesi wechikadzi abatwa nemapurisa kuti aendeswe kuvasungwa aenda ikoko akasvika panguva yekuti achaenda kukoti naakutaura nababa vemwana vanotara achiti iwo taenda kukoti pakazobuda shoko rekuti iwo vatongi vashevedzera vachete iko zvino hatisi kuziva kuti izvo munhu anenge aita mhosva yakadai anotongwa achinzi kudii saka ombodzokera kumba mapurisa achazokuda naye sakutaura kuti kwatiri kuita akadzokera kumba nyaya iri kuongororwa right akadzokera kumba nyaya iri kuongororwa makambotaura kakuti pamakataura kanyaya iyi baba Isabel pane mubatsiri akati ndiri kuziva kune mwana saka ndichauya kandozoudza kavabereki kuti pane munhu akatora kamutumbi uyu ari padhuzi nepachipatara ichi ari kudaka kushandisa mutumbi chii chakazoitika ichokwadi muri yeZimbabwe ndakaiteverera nyaya ndikatsvaga vasekuru vandine zita ravo vanobva mukati menzvimbo yekuChipinge ndikati nyaya yapapi baba vemwana vemutumbi wakasheka vakazotaura mashoko vachiti iwo nyaya iri panapa ndeyekuti tazenge takunzi izvo itai zvakati toita itai zvakati tobva taita nekuti sekuru vachizira kuti vane girasi asi sekuru vari kunzi vakazotitumirai mari kana kuti uyai muzonditora ava vabereki vachibva vati isusu mariko zvinozi atina zvino zvikazomira zvakadaro so sekuru vanga vachida kutumirwa mari yokuti vauye kuno yanga iri mari yanga idiwa nasekuru chandoziva nechekuti vabereki vari kuti pakutanga vakambonzi nditumirei mari yedare vakatumira 25 US iko zvino zvipanga pakunzi uyai munditore kana kuti mari asi vabereki vari kuti vanga vanyanya kufamba vashandisa mari dzakawanda uye zve vafirwa havana kuzowana havana kuzowana mari saka nyaya yakamira kare sekuru havana kuzouya yapakaipa Zimbabwe takudaka kuuya chiri kuti kudini ndapinda mukoma kepato panonzi pabhinga manzi antondora paitika rufu mukoma kepato paita rufu kudaro romwe murume anogara mukati mesemo village sabhuku mwe chete pamwe chete nachifu mwe chete vanhu vachimba vari mukati menzvimbo kukati kuungudza amaitanga tichivazivikana chikurese mukati menzvimbo ino vaibatsira vakaona nekufara nevanhu vakawanda vanasikana vanga vari mukati mekubatsirwa uye zvembe kurarama kwavo taizivaziva semunhu akanaka hatizivi kuti mwari vachiita sei vamwe vachichivedzera kuti nokuda kwamari ndo zvavepo hapana zvatingaite deniorosh vapedza kudaro mukoma KB chakazoitika ndezvokuti izvo parufu urwu chakaditseni chekuti pane mumwe murume anogara mukati menzvimbo iyi anga ane rudo rwakanyanyisa kupinda rudo rwemerudo rudesi aita sei murume right akashevedzera kuti izvo kana chiri chikafu chepanapa ndarwadziwa nokuti mukadzi wenyatema nemukadzi wangu ari kuchema zvokuungudza kudaka vachema kuti vanhu vese saka sezvakari mukishamwari yemukadzi wangu ndarwadziwa mombe iurayai havana ukama vakasangana muvillage mombe iurayai chikafu zvakaita sei aingori chinodiwa ipapo ka aikwanisa kungozviita murume wepamba pane dzimwe hama vaisaziva divi riri kubuda nemurume chaiwo chari kuti dzimwe dzinguva pane mukama uzvikana vachichema vanozofunga papa kuti chiri kumboitika panapa chii vapedza kudaro mukoma KB chitunha chakazonzi vanhu onekanai nemufi kekupedzesera taakuchienda kumakuva vanonamata vaita munamato vanotaura masipichi avo vota masipichi avo chitunha chasiwa kuguva kwekwe vanhu vakutaura masipichi avo vanhu vakuvuka kuya kutenda murume akasumuka zvikanzi sezvo neniwo musina kundipa nguva yekutenda kana kuti nditaure nekuti handina ukama uri pano but regai ndizvipe nguva kana munhu agara asimuka hapana panguva yakafanana neparufu yekunzi gara pasi nasina kuti akwa uye zvene zvaanga achita parufu pane vamwe zvakaoma ndokubva asimuka hamuna kundipa nguva yekuti nditaure but nokurwadziwa nekuvepo panapa ndine chokuda chikutara chandinacho regai nditaure mashoko aya ndichishevedzera kuti izvo amai vari pano ndarwadziwa nekufa kwavo but marwadziro kuti kufa kwavo shungu nanhasi dzichiri pano but shungu dzake chiri panapa ndokusaka maona ndakwanisa kutenga chikafu ndakwanisa kuti mombe iyi iurawe pano nekuti zvakandibata nokuti pane zvakamboitika kumashure ini namai avo ngati ndipupurika kupedzesera
kubva kuno mumwe wangu achienda mukadzi uyu afa kusanganisa nehama dzemukadzi kusanganisira nemurume wacho asara uye zvene vanhu vese vari pano ndati mutaure mashoko amakateerera vanhu vachibva vati ndimataure taurai nditsodzore ndikutukana hatisi zvikanzi amai vakarara apa ndakakwanisa kusangana naise murume nemukadzi ndakaita bonde nawo kana kwenda kuita kana but ari mudzimai wababa ava but tine zvandakanga takavimbisana pakutamba kwandanga tichiita chaive chikwari kuti aitamba tichimba tichiziva kuti zvatiita imhosva nokuti mukadzi wemunhu sokuvigirwa kwaitwa pano sokuchemerwa kwaitwa naye pano but ndaitamba naye kunze but ndarwadziwa kuti afa ashayika ndisati ndamutawirirana zvatakakuwirira utiiteka ndisati ndamuitira chii chavanga vawirirana zvikanzi ndakanga ndati ndinomutangira business ndingomuvhurira kwakuti takshop mudzimai oyo but chandinetsa ndichokungoti angorwara nguva diki achibva ashayika ende paakabva pana pandakafungiza kuti munhu afa afamba foneke haisi kuita handina kuziva kuti ari kurwara that's why foneke isingashandiswa nokuti handisi hama yepano hapana aindiudza kuti munhu ari kurwara ndangozonzwa dzamhere kuti munhu achema ashayika saka ndarwadziwa but zvacho zvatikawirana naye ndiri kuti handifanire kusara nazvo nokuti ndakazvigadzira kudhara ndakumbira kubvunza pano nautungamiri ndopa murume wacho here kana kuti vabereki vake chikomba ichi murume uyu anga agadzira chii kwanzi ndine mari yandinayo Mari? yandakanga ndati nini ndoda kugadzira haina kuzobuda kuti mari ipapo ndoda kuti mukadzi uyu sokutamba kwataiita ndine zvandoda kuti ndimuitire saka iko zvinezvo akabva afa ndakazvigadzira kare saka zviri kundirwadza kuti pandakagadzira mari ndakaigadzira itori nezita kuti mari ndiyanenge ndoishandisa chii munhu wacho afa beta ndipe urukama wachona but ndopani murume wacho here kana kuti hama dzemukadzi uyu ashayika vanhu vakanga varipo vakati zii hapana kadavira zvakaita kuti paite maminutes vanhu vakanyarara sabhuku ndokusumuka achiti ndiri kukumbira kuti veukama vepanapa vane munhu afa pamwe chete nemurume uyu vachazokudanai baba vakuudze kuti vari kuda kuti muite sei pane zvamataura right sabhuku ndobvanyarara vanhu vachibvaenderera mberi nokuita sei nokuviga munhu akavigwa musi wa24 December ndopakaitika zvinezvo but munhu iko zvinozvo ari kuramba achitenesa kuenda kwasabhuku handisati ndadanwa nemhuri zvandakataura pai muripo sabhuku havasati vandidana saka iko zvino mukoma kebi munhu akuunza nyaya murume muridzi wemukadzi handisi kuda kupinda jere kana kupara mhosva nekuda kwemunhu akashayika ndiri pakuchema mukadzi wangu akashayika yes ndosimudza hashere dzokutora demo kana kunorwisana nemunhu kuti waitamba nemukadzi wangu iye akashayika ndiri kunzwa kuzvinenepesa but inzwai mashoko ari kuramba achipira kumurume uyu ari kuramba achienda kwasabhuku kunobvunza kuti ndakamirira kuti vanhu vayo nditaure navo ndinotaura naye sei murume ndakatarisa kupi nemachiro akuita murume uyu zimbabwe ndibatsirei dai tikaita vanhu vakavimbika kudaro munyika inoka zvinhu zvinofamba munhu anenge avimbisa kuti ada kuitira munhu chinhu chakati even akafa ari muguva anobuda pachena kuti handina kuzadzikisa chinhu kumukadzi wemunhu yes kumukadzi wemunhu yes wemunhu tune varume vakavimbika kudaro mai vanhu vari kumbozama kuita sei chiri kugara mavari chii nemhaka yei uye sei vachidaro kuita ushingi right dziraitinzo yakaimbwa namaki aripo zvakari muteereri mukomakebhadha akusendera imeso janadza kwanza ane ushingi hunenge hwechimoto yebo umwe pamusoro umwe chakagari